10 December 2024. This is the day that the Lord has made. Modi Zimbabwe, I am so excited to give you my morning updates. Zvatasangana kudai so munoziziva kuti inini handina nguva yekutambisa and handina fun. Kana uchiziva kuti unodedzerawo kuti pasi neZanu PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanu PF iboy kani. Right, nyaya dziri panapa nhasi ndoda kumboonesana nemi kuti chii chakanyatsoitika kwaitaurwa nezvei kwakanga kwakadedzwa Advocate Nelson Chamisa nezuro kuinquiry kuti vaanze nyaya dziri kuitika dzemucancel. But ndisandapinda ipapo, pane nyaya iri kundirwadza yandangoti regedza ndigare ndangokuonesai panapa pari kunzi nevanhu veZanu PF vari kupa I don't know kuti ndo warning kana kuti ndo chii, vari kuti William Chinyanga straight from his bedroom in UK encouraged Zimbabweans in Zimbabwe to bomb several places in Zimbabwe. Soon he will be in Zimbabwe. We will see if he can do what he told Zimbabweans to do. We mean he will be right here. No need to ask anyone to do it for him. Saka ukona nyaya iri panapa ka, nyaya yacho yakuita chinochikiza. This page zviri kubuda pane kanzi Zanu PF Patriots ndo vanhu kutaura izvozvo. Handisichaziva kuti ichiri threat kana kuti chii. Handisi kuti chii kana kuti chii kana kuti ndichada kuti ndinge tichitaura on behalf of nyaya yavo. Vanoziva the way vachaitana ikoko kuti vachaitana sei. They know. But kuti muzongobuda manje makuta kuti aizotaura kuti zvakati ari kwakati toda kuzoona kuti achazozviita here kana kuti acha pane kuti hapasina need yekuti atume mumwe munhu. It's something chekuti munhu anopedzera akutya. Munopedzera makungoramba muchingopromota kuita kunge mune mweya wechimhondi mweya wekungovhundutsira vanhu. That is not good, hama dzadiwa. Ipapo nyaya yakadaro kurudzire kuti zvinhu zvinge zvichidaro, handimuri kuona. So tichipinda panyaya Advocate Nelson Chamisa, dzimwe nyaya ndinadzo hobho dzakawanda tichazobva ndadzitaura kana tichinge ndapedza kutaura nyaya yakwa Advocate Nelson Chamisa chinhu chakanyatsoitika. Pari kunzi the Harare Commission of Inquiry yesterday grilled Mr. Nelson Chamisa, the former leader of CCC, over his alleged role in illegally allocating over 5,000 stands and the regularization of more than 3,000 housing cooperatives ahead of the 2023 harmonized election. This move was allegedly aimed at boosting his urban vote and countering President Mnangagwa's title deed scheme. The allegation, which surfaced during the ongoing public hearing, claimed that Mr. Chamisa directed Harare city councillors to fast-track the regularization of housing cooperatives ahead of last year's harmonized election. Mr. Chamisa was appearing before the commission to clarify allegations of interference that led to the alleged massive illegal allocation of land. An audio recording featuring Councillor Blessing Duma, chairperson of the Harare City Council's Audit Committee, was replayed during the inquiry. In the recording, Councillor Duma instructs fellow councillors to regularize every settlement in Harare, allegedly to counter President Mnangagwa's title deed scheme, setting a directive from Mr. Chamisa. However, when questioned about the recording, Mr. Chamisa denied the allegation, saying he does not know Councillor Duma personally. Mr. Chamisa, however, considered that tomfoolery often occurs with CCC run local authorities and through his councillors under the bus, accusing them of abandoning their mandate and running amok. But I'm aware of there's a lot of tomfoolery and shenanigans within the context of local authorities, Mr. Chamisa said. However, when questioned about the recording, Mr. Chamisa denied the allegation, saying he does not know Duma personally. Ndo nyaya iri kunyanyonetsa kuti akataura kuti uyeye wacho anonzi Duma yeye andimuzive, ndikutoziva hangu zvekupengereka chete zvavari kuita, ende vanhu ivavo hatina chekuita nezvavo. He also admitted before the commission that he lost control of his councillors, adding that his decision to establish an integrity and accountability panel to regularize their activities was rejected. We wanted to actually institute what we called an integrity and accountability panel from the political party side to try and rein in councillors whom we felt were behaving in an untoward manner. Unfortunately, as
we did that, they said, look, in terms of the law, there is no way the party can take us to account on anything, because we are not governed by a party, we are governed by the electorate. We are governed by the statuses, we are governed by the Urban Councils Act, and on that score, then it becomes very difficult to bring to account, especially your councillors. Last month, the commission heard that at least 349 illegal housing cooperatives were hurriedly regularized during the run-up to the 2023 election. It further emerged that only housing cooperatives within well-known members affiliated to Zanu PF were targeted for demolition and denied regularization, while those with prominent Triple C members were spared and granted regularization. Ndo nyaya iripo yavanga vakadedzerana. Inyaya yekuti andini munoona nyaya yakazenge yakuitika pakuti dzimba dzakunzi kwakunopwanywa kwakunodaiso kubhevhiti kwaudidi. Those 5,000 dzimba dzaedza dzekutaura mastance 5,000 ainzi ari kutargetwa nangonongopwanywa. Vakuchida kunobvunza manje Chamisa kuti ndime makanga muri mutungamiriri ipapo zvakafamba sei. Ini zvangu zvimwe zvinhu zvinongonditira fani so zvinhu zvinenge zvichiitika muZimbabwe. But atingomhanyire kujaja kuti pangu tongonongatava mhanyira kumberi pazvinhu zvavo zvavanga vachitaurirana vachida kuita. But inini ndakatarisa nyaya iyi ndinoona kunge zvisiri fair kuti voti munhu iwo shuya kunokuanze nyaya dziri kuitika because vari kuona kuti a lot is happening. Saka vari kutotira kuti because iye atotaura kuti isusu we lost control over those guys vamacancellors chinchi vakutongozviitira zvinhu zvavo ende munhu ari kufanira kunge achitorana chinhu ichocho ndiChabangu. I don't know why vari kumutya kuti vachimudeedza kuti achinge achianza, because there's no way kuti iwo ungangonzi uri kurana pati wakungosvika uchingohajika pati wakuda kuzopakitwa maresponsibility auchadedzwa unofanira kudedzwa uchianza izvozvo. Haungangovi kungoita munhu wokungodya mari kungotangira pakubenefita. Zvese zvine manhingirikinika izvi. Asi dai uyu anga ari achiri in control of those councillors, zvaimeka sense kuti vaikwanisa kumudedza kuti uya kuno kuiwo unge uchianza zvinhu izvi. Iwo nyaya dzacho dzakuita kusanganiswa kwakungopasirana bhora because makansela aya nyaya yemacancellors iyi inotoredza makansela maMP machinchi those guys vanotori nezvi maagenda zvavo zvavanotopindira mabasa iwayo. It's not like kuti vari kupindira mabasa aya kuti vanyatsoenda kunoseva emaZimbabweans kana kuti chinchi. Zvaiitika kudhara zviya kubva pakangotanga nzara kana kuti vakainspire nevanhu vegeneration yekudhara kumakore ayo kwana Mugaba yekuti MP atopinda utozoti ndakatoita mari ndiri MP ndakatoita chakati. So I think vakachiva lifestyle yaitwa nevavo nemadeals aitwa nemacancellor enguva dzekare idzodzo vakatanga kutopinda vakutongoti saka tauda kupinda mupolitics because vanhu vese ukatarisa vese vazhinji varipo maMP macancellors mazhinji vatova vanhu vanyowani inew generation yakangonoti pfe vakainspire kuti unogona kungodai so unoziva kuti unogona kungosvika ukanorarama. Saka guys ndo nyaya iripo iri kurwadza iyi. Inini zvangu haina kunyazondibata mushe nyaya yekuadvocate Nelson Chamisa iyoyo. So ndikusangana neimwe iko zvinezvi ndisingatambise nguva regedza ndingodziti gaga nyaya dzacho dzibva dzangopera dzese pana pari kunzi Dr. Aaron Shamu has been appointed as the board member of Zinara. Ndo nyaya iripo machanges ari kutorohwa iwaya ndo imwe iri kutoitika. Saka just in case munenge mabuda kuzoziva kuti ndanana vanenge vachimhanya chinhu ichocho kuitira kuti makazongoningirikina munongoziva kuti ningi akapfekerwa akapindira mu game iyoyo. Panapa ndiri kusangana neimwe nyaya paita mamwe masanctions futi apindira panapa. Masanctions vakomana vemagold mafia vaya vari kunzi vapfekedzwa mamwe masanctions. But nyaya iyoyo manje yemasanctions unzoti pasongonzi pepe masanctions panovhiringidza kuti unozongonzwa kuti anenge akunzi Zimbabwe ine masanctions. Saka toda kuti tinyatsoonesa kuti chii chiri kunyatsotaura nezvacho panapa. Pari kunzi the United States and Britain struck yesterday by sanctioning individuals and businesses involving in a global gold smuggling and money laundering networks based in Zimbabwe in a fresh setback for the country's anti-money laundering drive. Those sanctioned including camouflage patin accused of allegedly smuggling gold according to Al Jazeera Gold Mafia documentary. Kana muchiri kurangarira Al Jazeera documentary. Saka mungozoona vanhu vakubatanidzirwa
mozoshaya kuti saka isusu tikuzoripinda papi konyaya yesanction racho rikudidiri saka toda kuti ngoonesana bhozi mune kuzongoti kungo zvimwe zvadai so hatisi kuramba zvedu zvokuti vanongoramba vachingoti nhingita kukupa sanction nhingita kukudidi handisi kuziva zvangu kuti uchikwindi hwacho ihwo vanohwana kupi but it's very important kuti tigare tangoonesana kuti pane munhu anenge atopowa sanction asi zviri kunzi pavakomana ivavo vanga varipo paAl Jazeera documentary area reGold Mafia pari kunzi pane vakatambidzwa sanction iroro mfesi waya ainya kubudiswa ari panhingi nakapfeka zvimagirasi zvake waya chingamuti muchiko zvokuti nangedzera marudzi munozotanga kuti mutoda zvechinhingini but it's like team rakaita maarab like rere I think ndo kurerutsa kwandingazviita ndivo vanhu vacho vari kunzi vakatambidzwa vakasanganiswa nemasanction nezuro ndonyaya iripo asi hatidi zvokuzonzwa kuzonzi Zimbabwe mawedzero mamwe masanctions handizoziva kuti isusu seZimbabwe tinenge takuzopindawo papi ipapo inyaya yekuti inenge yapuwa mumwe munhu so tichibva pane iyo tichipinda pane imwe panapa pari kunzi Victor Maposa Mashonaland East Bureau Zanu PF chairman for Mashonaland East Province Comrade Daniel Garwe has called on party members to demonstrate loyalty to President Mnangagwa, respect leadership and avoid sowing divisions within the party. Comrade Garwe made this appeal during a Zanu PF inter-district meeting held in Goromonzi over the weekend, which was convened to province feedback on resolutions adopted at the recent conference in Bulawayo. Addressing thousands of Zimbabwe Zanu PF members and supporters, Comrade Garwe emphasized the importance of supporting President Mnangagwa in nation-building efforts. Aizo zvekuti nyika iri kuzongovakwa izvi inini ndanga ndine chichemo 1 panyaya iyoyo, that's why ndatotaura nezvayo kuti pavari kuvaka nyika paya iri kuti nyika iri kuzovakwa nevene vayo brick by brick chichi simendi yacho asi havana simendi here yekuvaka zvipatara, havana zvidhina here zvokuzovaka kuzvipatara nezvimwewo zvinhu zvinenge zvichida kuvakwa munyika because kutaura chokwadi vana veZimbabwe vachema vaiyaura vatambura nenyaya yezvipatara. I think it's very important nyaya yeti tanoita ramba chingonzwa kunzi brick by brick tikuvaka nyika tikukuitai loyal be loyal kuna President Mnangagwa pachavo kavari kuudzana uloyal hwavo ikoko, shoko ngarisvike ikoko vaudzane kuti zvioni pauloyal hwamuri kudhimanda kuti vanhu vaite loyal zvidhina zvekuvaka nyika zviri kushota here kuvaka zvipatara. I think it's very important shoko rinofanira kusvika ikoko right. Panapa ndikusangana neimwe nyaya hama dzadiwa zvekare pari kunzi Zimbabwe is desperate for energy investment but currently risk at high taxes are in the way. Here's how many taxes an energy investor needs for a solar farm according to developer energy. The CZ Online ranks Zim among the highest in the region on the number of taxes on businesses. Zimbabwe graph racho riri papa pekutanga panapa tikusangana neTanzania. Tanzania iri pa Tanzania yakabata 59 iri pa 59 ziri ma percentage machi right avari kurana nawo iwaya right 59 ndo iri pa number 1 ore ngati kodai so Tanzania number 1 Congo ichitera iri pa number 2 number 3 papatopinda Zimbabwe ipapo. Congo neZimbabwe zvakatsomana mudhuze nemudhuze ndo mamirira zvakaita. Asi takuzonzi Zimbabwe is desperate for energy investment. Unozati chinotinetsa ndechekuti kune umwe munhu akatopuwa zvake mari akadzi takatarisira kuti chadzi Gwanda solar project chinchi kana umwe munhu akatongopuwa zvake mari mazuva acho chakaitwa chacho hapatorina nanhasi tinongoramba tichingodhimanda kuti tiratidzei kana pakazoitwa any development kana hapana chakaitwa ikoko and up to now hapana kana chimwe chikungotirasirwa kuti chichatoitwa. Nyaya yacho inototyisa kuti taure mukatoda toramba muchitaura nezvakanenge achitokusuwa mosungiswa naye anokusuwa makanzwa kana zeisa icho zvaikazoitwa. Saka it's something chekuti amen kuti senyika yacho kunenge kuchinyatsoendwa chaiko hama dzadiwa ndekupi nyika ichizonzi pamataxes chatowo chibaba yatokumberi but iri kunzi iri kukunikirana kuenergy zvakadhako zvinorema. Ndo zvinhu zviri kuitika muZimbabwe right now. Ndangoti tidarike nepanapa nema-updates iwaya ndichikuzivisai zviri kuitika. Ngatisangane mucomment section mangu muchindiudzawo kuti nyaya dziri pano idzi muri kudzionawo sei, muchindiudzawo yamunenge mafarira panyaya idzodzidzi. Tell me what you think in the comment section.